Tinokudokesai mabuja tauya nhau dzanyasi dzomanhoko zuva rochi13 mwedzi uno waChiwabvu. Wari kunyoresa zvitupa, wari kugumisira kunyoresa mangwana, wari panzvimbo pamuzika papuraimari nopachipfiko papuraimari noparukawo papuraimari. Endai konyoresa ipapo mangwana, kudoka mangwana wanenge watoenda kumwe. Zviri nhau dzanyasi wobatoro CCC nozuro uno wagoita kuenda kuGweru koita rari yavo ikweyo wachiita kupemberera kuti wakahwina munzvimbo iyoyo. Aidi anga ari makuwerere chaiwo vanhu vari kuita kurimbinyuka nokuita zvese zvavanokona kuti wapemberere. Heno kuti gore rinouya rinenge rakadini, ticharamba takaringa zvinenge zvichiitika. Wachamisa wagopa mureketo wavo wakareketa iwo kuti vanhu vari kugovhundutsiwa hawo nokutoti ipapa wendo huno aiwa wari kuti chinopotsa ba. Heno ticharamba takaringa iko zvinoperera. Nhau uyu aidiwa kunyika yoRwanda nonyaya yokuita nyaya yokupwanya vanhu achigwarasha vanhu protaisi mupiranga kwai yakavhiringidza kudyidzana kwenyika yoZimbabwe noRwanda kureketa kuno. Rwanda noZimbabwe dzino ukama hwakanaka, asi izvezvi woRwandawo wari kurwadziwa kuti wakuru wehurumende yeZimbabwe waigochengetereiko munhu uyu kusvikira agopfa, wakatoita kumuziita achiita hache zvaaita. Kwakatoburikawo mahumwa nomakwai okureketayo kuti kwai munhu uyu ndiye aiyo nemakombi anga akanzi God given kunzvimbo yoHarare. Wanoyaziwa idi pakaita kunyangariwa chaipo. Charamba edu takaringa iyo hurumende yagoreketa kuti kwai aiwa tanga tiri bechibodzi chakanyangaritsai icho taigoita, taitovhundunira nokuvhunza nokubvumidza kuti wari kuferefetawo waferefete zvisina kana anovadzivisa. Heno mabiya angu mucharamba muchizvingwa zvinenge zviburikazvo. Kwakaita vanhu vanorarama nourema waita sarudzo dzavo dzokutsiva vamwe wavo kudare reparamende. Akahwina kwaindima nhau naspa akaita mavhoti anosvika 59 pamavhoti 130. Tinomuti makorokoto arambe achisenzera obiya ache. Kambani yozesa yagoingidzira magetsi mutengo wawo kureketa kuno. Anga arumbotengiwa nemari yomunyika inoita madhora 220 anomasendi 20 ipapa kutengesiwa nochiuru chibodzi no240 ribodzi nomasendi 40 $1,841.84 pa kilowati ibodzi. Ipapa wagoreketa iwo kuti wakuisa mari inoita masendi okuAmerica 10 anotudimbu 63 pakaita kunyangariwa chaipo. Kuno makorokoza anosvika 9 ari kushihwa unzi kwai anongogona kunge apfa kuColleen Brown kumugodhi wawange wari kuchera. Kwai ipapa wakabvisiwa kugwa wachibenhuka pasi muvhumu mamita anopfuura 200 chaiwo. Pakanyangariwa wari kureketawo hurumende wagoti wari kufungidzira kuti paribe kana mubodzi akapona. Ipapa wakutoda kutanda pokare kuti wadzike pasipo koringa kuti wanokona chere kuwaboya wachiburitsa mitumbi yawoyo. Pakaita kunyangariwa, asi tiri kundoti mweya yawo dai yazorora hayo murugare. Hurumende yagoti iyo yakuda kuti vanhu vachikone manje kuenda kotenga nokutenga zvinhu zvinoda kuseenzesiwa nevanhu vese mazuva ese nguva dzese. Izvi kwai zvinhu zvinozikana pachirungu kuti mabasic goods zvinenge zvichabhadhara mari dzomutero dzinofana kubhadharwa dziya pakupinda. Zvinhu zvewo zvanzi zvichabisa mari kwai mupunga, upfu, furawa, mafuta okubikisa, majarina, sauti, shuka, mukaka woupfu, mukaka wapwere, svutugadzike, masamba, vaserina, mushonga wamazino, sipo yokushambisa, sipo yokuwachisa yochigodo nosipo yokuwachisa pokare iyo upfu iya. Idi aiwa vanhu goitai kuningisika muchiita tusvinu kotenga tunhu turi kunze kwenyika kana mazvikona.
Hurumende yagoti iyo ida kuedza kuti vanhu vaende kuunza zvavakakohwazvo kumaturo onyika kuGMB. Wagoti iwo wachagobhadhara vanhu mari inoita zvikamu 30 kubva muzana nomari yokuAmerica chaiyo. Wati mwese inenge yasara ineyobhadharwa hayo nomari yomunyika. Asi vanhu vanenge vaita izvi aiwa vanenge vapfumvura havo, nokuti kwai wachabhadharwa nomari inenge ichitengesewa pamusika wemabhengi inonzi pachirungu interbank rate. Aiwa endai mabiya angu koisa chibahwe ikweyo. Mitengo yezvinhu iri kuramba ichindokwira kureketa kuno. Shuka pokare yaingidzira kukwira, izvezvi yakutotengesiwa nomadhora 3 ano masendi 6 okuAmerica pamakirogiramu 2 ega egani. Ipapa kwaindo brown iyi chena iyi kwainenge ichitoita madhora 3 nomasendi 25 $3.25 pakaita kunyangariwa heno kuti ichamwiwa nananiko iyo shuka iyi kana ikaramba ichita kudandi. Tiringe hedu dzomutambo kwaipapa mutambo yakatambiwa nozuro. Makepekepe yakajiwa nochicken in nochibodzi. Manika Diamonds no Black Rhinos zvikaita 0-0. Triangle ikaita kuzvambaradza chikwata choCranbourne Bullets nozvishanuko 2. Apawo ipapa wanoita zvomutsepwede kubhora vari kuhwadza wazhinji idi. Mitambo yese yebhora yatomisiwa nokudako zvakaitika kumutambo dembare noBosso kuHighlander kuBaba Fields. Ipapa kwai Bosso kugwedza ega yagoita mutambo wakuda kuopera ndokwakaita kuti zvivhiringe zvinhu, nokuti watambiwo nhabvuwo dembare ndo wakabva watanda kuita kumomotera muzvinapembe aidi pakaita kunyangariwa. Wanoringa nozvo mitambo yonhabvu yoPSL wabva wandoti zvese zvaakumbotomisiwa heno ipapa kuti zvichapera sei idi vanhu vanokona kuita tusvinu kudari wanoita kuhwadza. Ipapa nyika yese yakundochema manje pachiriba vari kutamba nokuona bhoraro. Mari idzo vanodziboyepi iwo wanotambawo pakaita kunyangariwa. Tiringedzo pasi rese. South Africa kwai kwagoburika kuti ndo kuno munhu akuritsa pasi pese akazvarwa mugore ra1894 kwai ano makore 120 anosere 128 years aidi kwai wambuyawa wanotonzi Johanna Mazibuko aidi zvawo idi kuchengetiwa kwakadari aiwa kwakanakitsa tinoti makorokoto. Tindori muSouth Africa pokare kuruhwadza kuti izvezvi Deborah Fraser kwai akagotisiya zviri kuita kuhwadza anga ano makore 56. Tiri kuti mweya wache uzorore murugare. Ndiye agoimba dzimbo zhinji dzinonakidza vanhu kureketa kuno musambo wochikristu. Aiwa ngaazorora hache murugare akahwa kuhwa kusvinu. KuEthiopia kwai kambani yoSafaricom iri ichapopomedza mabhirioni 2 madhora okuAmerica ikweyo kuti igotande kuita basa kubva zvayapuwa rezinesi aidi. Ipapo watomirira kuti mari iyi vachagoiboya muprofiti yavachagoita mumakore anopfuura 10 chaiwo pakaita kunyangariwa, asi tiri kuzvitenda kuti dai zvaramba zvakadando. Kwai kuIndia kwarambidziwa kutengesiwa kunze kwenyika koroni yawo nozvimwe zvakadando zvakaita zvinoita kuti vanhu vaone kudya. Ipapa kwai izvozvi zviri kukonzerwa nokuti pasi rese pari kusaika koroni yakakwana kubva zvapinda Russia munyika yoUkraine aidi pachaita kupfiwa chaipo. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei izvozvi, asi tiri kundoshuvira kuti zvinoreka kuramba zvindotekeshera zvakadandi. Tiri ipapo zvedu mabuja, ngatidifamire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.